Ndonzi Daniel Piki, asi ndakakura ndichinzi Daniel Garwe nekuti ndakarerwa kwaamai nana sekuru vangu. Saka inini ndakazvarwa ndakaremara, asi ndaisazviziva. Saka ndaingoti ndichikura ndaitemwa nemusoro usinganzwisisike, ndichigara ndiri muzvipatara, ndichizemenwa, ndichionekwa kuti zvii zvaisambobuda pachena. Ndakatozoti ndatoti samukei ndopandakazoziva kuti aiwa, ndine ndiri munhu akazvarwa aine pfungwa dzisina kunyatsoti tsvikiti panyaya yeutano. Saka chirwere ichochi chepfungwa chinonditadzisa kuti ndichengetedze mabasa nekuti ndinenge ndashaya mapiritsi andofanira kunwa, andofanira kugara ndichinwa. Saka ndinongokurudzirawo hurumende yedu kuti dai yakwanisa kuti itibvisire zvipingamupinyi zvinotishayisa mapiritsi iwaya muzvipatara, kuti vanhu vese vanorwara nepfungwa vakwanise kuwana mapiritsi iwaya pachena. Zvinobatsira kuti isusu vakaremara tikwanise kuwana mabasa, tomashanda tiri tine utano hwedu, tisazodzingwe mabasa nekuti tashaya mapiritsi. Wozi ukangoshaya mapiritsi unenge wakutonzi hero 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 hero, rapota nepapo benzi riye. Asi zvinongoda kuti unge uchimwa mapiritsi ako nguva nenguva, but ukamashaya nekuti hauna, hausi kushanda, hausi kukwanisa kuwana mari yekumatenga, zvinobva zvanetsa. Saka ndinongokurudzira zvakare hurumende kuti dai yakwanisa kuti iise vatungamiriri mudare reparamende vakaremara. Vanhu ivava vakakwanisa kuiswa semaMP, purezidendi wedu Emmerson Mnangagwa dai vangodzika mutemo unoti ndakuchengetedza zvigaro 15%, 15 kubva muzana, zvogarwa nevakaremara, vakadzi nevarume, vakomana nevasikana vakaremara, vopindawo muparamende, vopota vachiita kuti mitemo yakanakira vakaremara igadzirwe muparamende. Pari zvino hatikwanisi kuita saizvozvo nekuti tingori nezvigaro zviviri zvemaseneta mairi. Tikatarisa dare reseneti harikwanisi kugadzira mitemo inobata nyika, vanongomirira inenge yagadzirwa mudare reparamende. Saka mudare reparamende imomo ndo mune buri riri kuita kuti upenyu hwedu isu sevakaremara muZimbabwe hutadze kubudirira, nekuti hatina kodzero dzedu dziri kunyatsokwenenzverwa dzichitaurwa nesu tichizvitaurira tega, tirimo tichimazviri, tichibatsiranawo nevasina kuremara kuvaka nyika yedu sezvinotarisirwa. Saka isusu tinongoti dai zvakwanisika kuita kasaizvozvo, nekuti inini mukanditarisa ndiri munhu akatozvidzidzira, ndine makosi akawanda andakaita. Ndakaita so doctoring, forest industry training center kwaMutare, ndikaita higher national diploma yangu yemacomputer studies kuShinga Pikelela, ndikaita project management yangu diploma kuBindura University, nezve ndakaita diploma recaregiving. Ndinokwanisa kuita zvakawanda semunhu akaremara, asi chakanyanyondiitisa makosi akawanda inyaya yekudzingwa mabasa iyoyo, yekuti ukashanda apa wadzingwa, ukashanda apa wadzingwa, nekuti unenge washaya mapiritsi, wakutonzi hero hero, rauya nepano benzi riye ratanga. Saka kana ndikawana zvikwanisiro zvakaita semishonga iyoyi nekupiwa mikana yekuwana pekushanda, zvinondipa kuti ndikwanise kuzviraramira semunhu akaremara. Then ndotarisawo futi kuti toti hurumende yedu dai yaisa mitemo yainodzika yainoti chero ani nani mushandirwi ngaawane mukana wekupawo vakaremara 10% hayo kana 5% yemabasa, kuti kambani yako ngaive nevakaremara 10. Zvaibatsira kuti vanhu ivava vabve mumastreets mavanenge vachipemha. Ndatomuwanano yechipiri nekuda kwecondition yandinayo iyoyo. Ukanga uchirwara nepfungwa zvinonetsa kuti ugashirwe, ugozogara, ugozoita baba vemba, nekuti vamwe vanhu vanenge vakutokuona sechinhu chinoshungurudza, nekuti unenge washaya kuzvichengetedza utano hwako nekuti hausi kuwana mapiritsi. Saka unopedzisira mukadzi atuta aenda. Zvinhu zvinondirwadza nekuti anobva atuta oenda nevana, wakusara wakutoshungurudzika zvakanyanya, wakutonyanya kurwara futi nepfungwa dzedzi. Saka ndinongoti tikapiwa mikana, ndikawana basa, ndotenga ndega mapiritsi acho kana zvinzi ngaatengeswe. Asi isu taiti dai aingopiwa pachena, nekuti mapiritsi epfungwa anofanirwa kupiwa vanhu mahara, ndokuti mapenzi ese atinoona achifamba. Futi ndikatoshandisa vara rekuti benzi, ndikushandisa vara riri kushandiswa nesociety yedu ratisingatarisire kuti ringe richishandiswa. Vanonzi mapenzi ndo vara ramunoziva, asi isu tinoti vanhu vane pfungwa dziri kurwara chete, vanorwara nepfungwa, ndo zvatinoti ngavabve mumastreets vanhu ivava.